is why I said you cannot be a Zanu-PF supporter and a child of God at the same time. It's impossible. Because those who know God don't find joy in people's tears and blood. It's impossible. Haugone kuti ndinonamata woti futi ndo supporter Zanu azviite. Nekuti vanonamata vawane mufaro. Nekuona vamwe vanhu vachichema mazuva ese. Vanonamata vanonzwa tsitsi. Mwari ndimwari werudo, ndimwari wetsitsi. Vanochema Mwari anovanyaradza. Auye futi nemapanga achivacheka. Once was a huge follower of Shikiro. Shikiro meaning Hubert Angel. Even physically attended some of his conferences. One time, he even laid his hands on me in Masvingo at Urban Lifestyle Hotel in 2024. From that night, I went back home where I was staying feeling angry for no reason. Hubert Angel munhu wa Mwari, Miracle Paul munhu wa Mwari, Magaya munhu wa Mwari. Avasi vanhu va Mwari vese, those are criminals. Those are criminals using the Bible, fraudsters. Iwo wakapusa and you are desperate. Unoenda ikoko unorohwa mari. Rambai muchirohwa mari sterek. Vakomana, rambai muchivarohwa mari mafuza aya. Vakapusa. We are on our own. We are on our own. Unemployment, in a pain. For real, can we do something? Can we say something at least? We are on our own. It's globally clear, you need no drone. Then a tiny. How fast we need a revolution. Real conversations, unfiltered perspectives. Ladies and gentlemen, patinotaura mashoko aya. Vanhu vanotituka, vanhu vanoti vakomana vembanje ava, vakomana vehwahwa, vakomana vekutsvaga malikes nemalove ava, vakomana vemaviews, vakomana vakatukwa, havana chavanoziva, havana mate ava, masatanisti aya, sei ari kushora vanhu vaMwari. Right, zvamanje ndaya nevidhio remunhu waMwari, Apostle T.F. Chiwenga, achitaura kuti hakuna munhu anonamata Mwari mupenyu, Mwari wezvokwadi, anosapota Zanu-PF. Ndapedza nemi, chizvimbai, tinyasoona manje kuti muri kuita sei, zvimbai katione. Aya mashoko akutaurwa nemunhu waMwari chaiye, nemunhu anoziva shoko chaiye. Isusu tiri mahedheni ka, isusu tiri mapenzi, hatina chatinoziva, muchati chii nazvo, muchaita sei. My name is DJ Holly. The name of the platform is DJ Holly Unfiltered. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Manje, usati waenda kuchechi kwaunoti kuchechi, usati waenda kunorohwa mari, usati waenda kunovharwa, kunzi musavateerere vanhu vepaYouTube vakadhakwa vanhu ava. Musavateerere vanhu ava vafunge, musavateerere vari kutsvaga malove nemalikes. Ndakakuudzai ende ndicharamba ndichidzokorodza kuti muvhangeri wese anozviti muvhangeri waMwari, muparidzi wese, muprofita wese anozviti munhu waMwari, achisapota Zanu-PF, ameno Mwari waari kunamata, oro ameno Mwari waari kuti ndiye chaiye. But isusu Mwari watinoziva isusu ndio kuti Mwari rudo. Rudo rune mwoyo murefu, rudo runozvininipisa, rudo harizvikudzi, rudo rune chii, rinokutsungirira, rudo ndo dingindira reBhaibheri rekunamata. But tiri kuona here rudo kubato redu reZanu-PF iri? Tiri kuona here rudo? Kana mufundisi achitora mari kuvarombo achiisa muhomwe make, omba avaudza kuti ngatirambei tichisapota musangano weZanu-PF. Zviriko kuchechi yedzipostori, zviriko kumapentecost, zviriko kunana ZCC Mbungwe kumaZion. Unongoona nezvima-affiliates, Pastors for ED, Zion for ED, Vapostori for ED,
Saka idhi wacho makutomuita Mwari. Ndiye wacho munenge muchiparidzirwa nemaprofita enyu enhema in your churches. Hubert Angel anotobuda achitosapota. Makandiwa anotobuda achitosapota. On record. Ungasapote munhu bato riri kuchemedza vana veZimbabwe. Alright, ngatimboseva vana veZimbabwe havana basa. Bato riri kuchemedza vana vari kupinda muchechi mako iwewe. Vari kunamata muchechi mako. Vari kuchemedzwa nehurumende. Hakuna mabasa. Vakaenda vakanotengesa musika. Vouya kuchechi movabira futi mari yacho. Movatorera futi mari yacho nechitsotsi. Wonzwa kunzi hapana akambomanikidza munhu kuti asiye mari. Munhu akasiya nekuda kwake. Vanoka ngatingwarei vana veZimbabwe. Haisisiri nguva yekuti tinge tiri madununu. Haisisiri nguva yekuti tinge takapusa. Haisisiri nguva yekuti tinge takavharwa. Ndogara ndichizvitaura. Ende ndicharamba ndichizvitaura. And this will be here for history. Vana vedu vazukuru vedu vachange vakustada history yeZimbabwe vachitaura kuti pamwe mufesa ainzi DJ Holly aitaura kuti Zimbabwe will never be free as long tine vanhu vanobelieve kuti Makandiwa munhu waMwari, T Fred munhu waMwari, Kuda Jose munhu waMwari, Hubert Angel munhu waMwari, Miracle Paul munhu waMwari, Magaya munhu waMwari. Avasi vanhu vaMwari vese. Those are criminals. Those are criminals using the Bible, fraudsters. Iwo wakapusa and you are desperate. Unoenda ikoko unorohwa mari. Rambai muchirohwa mari stereki. Vakomana, rambai muchivarohwa mari mafuza aya. Vakapusa. Vadye imari vanhu ivavo one day vachachangamuka. Ndine shamwari yangu inini yaenda kumaprofita yaya. Yakambotanga kuUFI kwa Makandiwa. Ikabva ikaenda kwa Fred, ikaenda kwa Miracle Paul. Nezvimaroiro ari kuita bhiya ka. Akati zviri nani wangu ka. Mari yangu ndiishandise mubhiya. Nekubatsira vanotambura vanhu ndinokwanisawo vari mumaraini mangu. Pane kuti ndiende ndichingodonyeberwa. Unongoudzwa kunzi zvakati. But shanduko chaiyo hauna chaunoona. But vari ikoko aiwa vanotobelieve and vanototenda kuti one day papa vachandiprofita. There is a comment here yandakaona in the previous video pandakaita video Hubert Angel. I just want to read this comment and then toita say tombata kuratidzai the video. Mumba mazvionera mega kuti zviri kumbonzi chii papa nditika. Let me see if I can do this. Ma1 zvekutodaro. Vanhu patinovaudza vanoramba kuteerera. But isusu aiwa ka tinongozvitaura sezvazviri handitika. Ndiyo comment irapo yandakuerenga iyo. Zvikanzi once was a huge follower of Shikiro meaning Hubert Angel. Even physically attended some of his conferences. One time he even laid his hands on me in Masvingo at Urban Lifestyle Hotel in 2024. From that night, I went back home where I was staying feeling angry for no reason. Instead of me being happy that Shikiro touched my head, I was so angry to the point that I couldn't even talk with people I was with. I did not stop there. Many times I continued to follow him, but now with questions in my spirit. I started praying, asking God for a genuine man of God to follow, and bit by bit God opened my eyes to the truth. Like chokwadi ndachiona. And like chokwadi ndaichiona, but did not believe until God helped me. That's what we always say. Those people who are going there, they are seeing these videos, they are watching these videos, but they are choosing to be ignorant and still continue to follow these people. And where am I? Okay. Until God helped me. Vane zvavanoita so
that when you continue to listen to them, you have to believe whatever they do. Anotaura ega kuti we are the real Illuminati, and people will say, Amen. Laugh out loud. You're fools. You're foolish ones. How were we bewitched? Takaroiwa say. Takaroiwa say. That's a comment coming from one of my subscribers per platform Panapa. Arutara about you, Bet Angel. As long as your prophet still support or believe or support Zanu PF using that verse that God choose leaders and whatever, that's BS. Buda mchechi momo chaga a better church kana kunamatira zvako kumba kwako. Ona video ra Apostle TFG Wenge. This is why I said you cannot be a Zanu PF supporter and a child of God at the same time. It's impossible. Because those who know God don't find joy in people's tears and blood. It's impossible. Haugone kuti ndinonamata woti futi ndo supporter Zanu azviite. Nekuti vanonamata vawane mufaro. Nekuona vamwe vanhu vachichema mazuva ese. Vanonamata vanonzwa tsitsi. Mwari ndimwari werudo, ndimwari wetsitsi. Vanochema Mwari anovanyaradza. Auye futi nemapanga achivacheka. Panonzi pawanikwa munhu akachekwa, vanonamata vanorwadziwa, havarambe vakanyarara. Kana uchinamata izvezvi uchisapota Zanu, uri kunamata Satani. Haugoni kunamata wonzwa kuti more blessing awanikwa muviri wake wakachekwa, wakaiswa mumugodhi, wonyarara kuti zii. Hazviite. Kukubvunza nyaya mo blessing aliso unotanga kutorongo wakapera izwi kungo wakarara uchimba kunhamo. Panochowa munhu. Ichiri nguva yekutya kufa here iyoyi. Ichiri nguva yekutya kurohwa here. Varohwa vangani, vafa vangani. Varohwa vangani, vafa vangani. Saka munonamata izvezvi. Pamakanzwa imimi kuti Bishop Tafumanei vaponderwa kungoregister kuti ndoda kuita MP, ndozvavakafira. Kwakuonekwa mutumbi wavo uri padumping site Bishop Tafumanei. Izvezvi makaenda mukanovhotera MP wemabvuku. Mukaitirwa party yekucelebrate kuti mumwe munhu awina. Rinda iri riri mumusha makasiyana nariri. Munotonamata izvezvi. Saka muri kutokumbira kuna Mwari izvezvi kuti akukomborerei. Uyu mwana wevaridza akafirei uyu, hamunei naye uyu. Ndimwari upi wamunonamata?